Madoka chere mabuja atauya nonhadzo manhoko dzozuva rogumi napfumba mwedzi uno waMbudzi. Wamunangagwa wanenge wari kugara washisha kuti nyaya yakaendesiwa kudare dzimhosva ichawakuda nokutoti ipapa magweta awa agonyorera magweta aSaibeth Musengezi kuti abise nyaya yache kudare. Waari kureketa iwo kuti ari kutambisira dare nguwa, asi zvatoshamisa kuti kohokonai goita ndimi muri kureketa kuti dare ratambisirwa nguwa, iro dare racho riripo. Heno mabiya angu kuti zvichatekaira sei, tinenge takangolinga kuti zvinoperera kupi. Wamunyangagwa nyasi wabenhuka kuBulawayo uko wangu ari kuenda kopa wagirajuweta kuchikoro chofundo yepamusoro choNUST. Ipapo idi zvakatooma, madiri awo kuunganirwa ndo aita kuti wabenhuke kuHarare nokubenhukapo kare kuBulawayo mazuva 2-3 chaiwo. Heno mabiya angu kuti zvichanyatsopera sei, asi kangoma kakuriritsa. Nyasi wanhu wese waita kurwadziwa kubuda tsungununu nokufunga zvareketiwa nehurumende pamutemo wechimbi-chimbi wawaburitsa wareketa iwo kuti marezinesi maredhiyo pabodzipo nezvivhitivhiti akwira. Ipapa kwai rezinesi dzoredhiyo yomotika dzaakubhadharwa $23 okuAmerica, apawo maredhiyo kwayo nzvimbo dzomumadhorobha anobhadharwa $40 pagore. Maredhiyo kumaruwa achibhadharwa $20 pagore. Kwai mazvivhitivhiti zvomabhizimusi zvinenge zvibhadharwa $200 chaiwo pagore. Ipapa kwai redhiyo pabodzipo noTV zviri zvomumotika zvinenge zviri kubhadharwa $100. Heno mabiya angu kuti wangani wachaibhadhara mari. Ipapa ndiri kuona pachidyiwa wamwe mari nomapurisa. Wamwe warairidzi wari kurwadziwa waboya mari iri bekukwana, waboya mari yakadamburwa kuita zvidimbu 3 wakabva wapuwa chidimbu chibodzi pazvitatuzvo. Heno mabiya angu kuti zvinombotekaira sei, pariba agoreketa kuti zvii zvakanyatsoitika. Wazhinji wari kundofungidzira kuti peno wakaisiwa mazita awo unzi wangu wari bekuenda kubasa. Hurumende yenyasi yaparura dzimba dzokugara kuAspindale kuHarare uko wari kureketa kuti dzinenge dzichida kubhadharwa mari inoita $50 okuAmerica 60 chaiwo. Idi mabiya angu pakaita kunyangariwa nokutoti imari tsvinu chaiyo zvokutoti heno kuti ichakoneka chere kuiwana kana kuti ichaita sei, asi tiri kuona waita kugadzirira nawo bhora iwo wakuru hurumende nokuti ndo wega wanokwanisa kutenga mari yavari kureketa iyi. Bepanhau reHerald ragoreketa kuti Wamunangagwa waita kuti peturu inotengesewa nomari yomunyika ibenhukepo kare. Heno mabiya angu kuti munozvionawo sei, asi isu totogara taita kuchenjedza vanhu kuti gongwarirai peturu yakuda kutanda kusayika boeka futi ipapa, nokuti zvavanenge vari kureketa aiwa munondozviziva izvo zvinoita. Wachiwenga nyasi warambawo kusarira mukuita kutekaira nonyika waenda kumapopoma Victoria Falls uko kuda kubatidziwa magetsi pazambuko roVictoria Falls iro. Heno mabiya angu kuti chavaramba tichiona kuti wanenge wachizvipedzera kupi uye sei. Rimwe sangano rokuMatabeleland rakazvimira regani ratanda yairi kuti #EKAYAVOTE2023 kuti rikurudzire wanhu kunzvimbo idzodzo kuti wagonyorese kuvhota. Kwai wakareka kugonyoresa kuvhota wanogona kudamurirwa chaiko nzvimbo dzokuwamiririri mudare roparamende. Idi pakaita kunyangariwa. Heno mabiya angu ticharamba tichiona kuti wanozvikona chere, asi nesu tirindoramba tichikurudzirana kuti wanhu waite kuenda kovhota. Tiri kufara kuti BustopTV yagoburitsa iyo dhirama roparedhiyo rairi kutenza kuti dzihwamupengo. Ichokwadi kuti nzwi ratakatenzari aiwa rakaita kunaka. Ini munaita muchiteerera kuti wanenge wari kureketei, munobatsirikawo zvizhinji ipapo padhirama ravari kureketaro. Nyasi mauyanga yasvika kwai kuno bhazi sawira mukuru wonyaradzo raita kurowana nogonyeti kutungana unge ng'ombe. Ipapa zviri kutorwadza kwai kwapfawa iri, wamwe wanopfuura 10 chaiwo wakaendeswa kuzvipatara. Idi mabiya angu ngawazorore murugare wapfawo.
muno zvemabhizimusi kambani yobhindura nikeri yagotiyo yada kubva pamusika wozvikamu ZSE ichienda pamusika wozvikamu mari yokunze Victoria Falls Stock Exchange. Hino kana wakazvikona, asi tiri kuona riri zano rakaita kusvika chairo rinoita kuti waboye mari tsvinu wabiyedu. Tiri kufara zvikuru wanoringa bhora wakukwanisa kuchendawo koringa bhora ipapa nokuti mari dzo dzadzikisiwa kwaipapa mari dzakuita $3 chayo pamunhu mubodzi, wasi wanoda kuzvita mbosha ndo wanozobhadharawo $10 pamunhu mubodzi kupinda kuona nhabvu. Izvi tinozvikudza dai wakagara wandodari kuita zvokupengereka izvaungada kuita. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Bato ANC richagara riri kurwadziwa makore 5 ari kuteera nokutoti ipapa ari kunziro raakutadza kugotonga muJoburg pabodzipo nokuTswane. Ipapa wamwe wemapato anopikisana nawo waita kunhadzirana kushamwari nousahwira kuti wakwanise kugotonga pabodzipo. Idi zvakatovaomera, asi wazhinji wokuZimbabwe wacharwadziwa nokuti Herman Mashaba anogona kundopinziwa kuti atonge kuJoburg ko. Hino ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera kupi. Vanhu vazhinji nyasi warwadziwa vachiringitsa nokuona zviri kuitika kuMalawi kuti vanhu vanga vari kuratidzira kuti hurumende iri kutadza kutekaedza upfumi zvisvinu waita kumwaihwa utsi hunokachidza nokuchemedza huya. Idi mabi yangu wachakwera wahwadza vazhinji nokuti pari banga agofungira kuti munhu wamufundisi angagoita muitiro waitiwa kunyange nevanhu vakaita sana Mugabe. Idi heno kuti zvichapera sei. KuBurundi vari kuita kufara izvezvi wabisiwa zvirango zvoupfumi noAmerica, apawo nyika dzokuEU dzakawabisira zvirango zvoupfumi. Ipapa zvaitika zvese izvi kubva papfa Pierre Nkurunziza. Idi kuchinja zvinhu nokuchinja maitiro zvinhu ndiyo yega nzira inoita kuti zvirango zvoupfumi zvibve. Wakuru wehurumende yedu dai wamira hawo kupomba mari kwavari kuita kupa masangano awo kuti wareketere, iwo wachitadza kundoita zvinhu zvavanofanira kuita. Tiri kufara kuti kwai Britain yagoreketa kuti kubva musi muvhuro mishonga yedzihwamupengo yakafanana naSinovac naSinopharm noCovaxin dzakukwanisa kuti dziite kuzikana kuti munhu akabayiwa zviri pamutemo. Izvi tinozvikudza dai wakagara wandodari kare chaiko zvinhu zvakatotekaira. Mukatikidzwa kwai kuNigeria kwasainirana pasi chibvumirano chokuti wagopuwe mari inoita mabhirioni 2 nokwaAmerica, nokuti ipapa munyori mukuru nyika yeAmerica ariko kuNigeria wari kuita hurukuro. Uku ndo kunonzi kubenuka kuita kuhurukuro chaidzo nevanhu vazvinu hwii zvatakaita zvekuendesa zana revanhu paribe chibodzi kana chinobuda. Tiri ipapo zvedu. Aiwa, tingwarire mabi yangu. Vanhu vachabva kusaiti rekuEurope ku wanenge wakaita kutakurana naroDzihwamupengori nokutoti wari kuita kuhwisana nomhepo yechishanu yoDzihwamupengo kureketa kuno. Tingwarire. Takadaro zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MhaNduwe WeNhau.